Right, vanhu vacho vatanga ku attacka na iko zvinezvi. Uyo mukomana anoti kwa Welshmen Ncube ari kuti we took over a wiped out Triple C. Promise Mkwananzi ari kubudikira manje akurambira nazvo ari kuti someone please remind Ncube that he did not take over anything. He cannot take over the people's struggle. He just joined ZANU-PF with the sole objective of accessing parliament grant for which he never campaigned. The people's struggle cannot and will never be taken over. Doma shoko akutanga kubudikira na Mkwananzi ari kujamukira Welshmen Ncube ari kuti aiwa isusu takato deal nazo zvengirikini izvi ari kunzi wakajoina ZANU-PF. Ameno guys, ndonya yacho ndo vanhu vachanga vari kuposition vaishanda vese vanhu ivavo zvekuti dzekutungana dzemudanga tinotuzozvinzwa ikoko. Muri kuona sei nyaya guys.